There is peace in Christ. There is peace in Christ when we walk with Him through the streets of Galilee to Jerusalem. Mend the broken hearts, dry the tear-filled eyes. When we live the way He lived, there is peace in Christ. He gives us hope when hope is gone. He gives us strength when we can't go on. He gives us shelter In the storms of life, when there's no peace on earth, there is peace in Christ. Ndinoda kumukwazisai mose mukati mezuva ranhasi. This beautiful morning as we meet again, as we continue to explore the word of God. I want to greet you all sincerely from the bottom of my heart. Ndinoda kutenda rwiyo wabva mukuimbwa, there is peace in Christ. When our hearts are troubled, there is peace in Jesus. It's a beautiful song, and I'm hopeful that we have all been blessed by that intro music as we get into today's word. Mukati mezuva ranhasi hatizotori nguva yakareba zvikuru, asi tichada kuti timanye tipinde mukati meshoko raMwari, tinjere zvezvimwe zvaJesu. Svondo rakapera kana kuti vhiki rakapera takadzidza pamusoro peconscience. Tikaona kuti conscience kana iri rightly trained and educated inogona kuva a good corrector. Inogona kuva chinhu chinogona kudzora munhu nokutsiudza munhu only when it is properly trained. Toda kusumuka ipapo zvishomanana tichibata imwe nyaya pamangwanani ano. Regai ndiverenge rugwaro rwaGenesis chapter 2 and the verse is 16 to 17. Muchaona kuti maverses mazhinji kana mukarisa pamharidzo dzedu zhinji tinomaverenga nechirungu because tinenge tichiitirawo kuti vasinganyatsokuhwawo shona, maybe vanonzwa ndevele, vanonzwa chichewa, whatever, they can also get glimpses of what we are trying to put across. Genesis chapter 2 and the verses 16 to 17, the Bible says, "And the Lord God commanded man, saying, Of every tree of the garden thou mayest freely eat, but of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day thou eatest thereof thou shalt surely die." NdiMwari vari kutaura kuna Adamu. Voti ivo panapa, pamiti yose yemumunda mungadya yenyu makapombonoka makasununguka serunyemba, asi muti wokuziva chakanaka nechakaipa hamufaniri kuudya, nokuti nemusi wamuchaudya muchafa zviro kwazvo. May God bless the reading of His word. Shoko rinoti Mwari unotaura naAdamu oti izvoni pamiti yose yemumunda iryai henyu makasununguka, asi muti uyu wokuziva chakanaka nechakaipa musaudya, nokuti nemusi wamunoudya muchafa zviro kwazvo. My brothers and sisters, the point of departure is that we serve a God who does not hide the consequences of wrongdoing. Adam na Eva vari kuudzwa kuti muti uyu hamudyi. In other words, the Bible is saying kudya muti uyu it's a wrong idea. Vari kuudzwa kuti chinhu chakaipa kuti mudye muti uyu. But Mwari havagumi pakungotaura kuti zvakaipa,
vanobva vataura nemaconsequences acho. Muti musiwa munoudya muchafa. That was the consequence of eating the forbidden tree. So I am saying as a point of departure, we serve a God who does not hide the consequences of wrongdoing. Whatever action that we do that is wrong, my brothers and sisters, there is a subsequent or a follow-up consequence of doing that wrong act. Hakuna chaunoita chiri wrong chisina tuso kana muripo wacho. Nokuti Mwari wakatema zvakadaro. My brothers and sisters, if sinless Adam needed limitations, how much more sinful people like us need them? Kana Adam na Eva vapinzwa mubindu reIden, they were sinless. Vanga vasina kumbotadza. But God is giving limitations. He is drawing a line in the sand. These are the boundaries. You can flirt with every tree in the garden. You can eat every tree in the garden. But you shall not eat this tree. God is giving limitations to a sinless pair. Vanhu vasina kumbotadza vasina kuziva chi. Vari kupiwa miganhu yavo naMwari. How much more isu vanhu vakazvarwa nemukadzi, vakazvarwa nenhumbu yechivi. My limitations. But we are living in a generation that does not need limitations. But God is placing boundaries to a sinless pair. Vanhu vasina kumboziva chinonzi chivi, Adam naEva, in their pristine glory, God is giving them limitations. Ndo patiri kusangana na Adam na Eva. But mukati mezuva ranhasi, carnal nature does not want limitations. And my brothers, we meet a God who tells us what we need to know. Mwari anotiudza zvatinofanira kuziva. Mukanda kuna John chapter 14 pa verse 2. Inoti, moyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Nokuti ndinoenda kunokugadzirai kugara. If it were not so, I would have told you so. So the Bible is saying, dai zvaisava kudaro, ndingadai ndakakuudzai. In other words, zvose zvatinoudzwa naMwari kuna John chapter 14 verse 2. Bible God tells us everything that we need to know. Hakuna chaasingatiudzi chatakafanira kuziva. Zvakavanzika ndo zvake. Kana mukanda kuna Deuteronomy 29:29. Zvakavanzika ndezvaJehovha. Asi zvose zvakafanira kuponeswa kwedu zvakaiswa pachena. Mukaenda neni kuna Genesis chapter 3 and the verse is 1 to 4. Come with me as we read the word of God this morning. The word of God is a lamp unto our feet. Genesis chapter 3 verse 1 to 4. Now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God had made. And he said unto the woman, Yea, yes, God said, you shall not eat of every tree of the garden. No, by question marking ka. Ndizvo here kuti Mwari akati musadya miti yose yomumunda. Satan watotanga kutwista shoko raMwari. Ndakuverengera Genesis chapter 2 verse 16 to 17. Mwari achiti mungadya henyu miti yose yomumunda. Asi musadya uyo wokuziva chakanaka nechakaipa. Nyoka yauya pana Genesis chapter 3. Iyo nyoka yakare diablos na Satan. Ndobva auya kuna Eva. Zvikanzi pa verse 1 ya Genesis chapter 3. Zvikanzi Mwari wakandizvo here kuti Mwari wakati musadya miti yose yomumunda. The opposite of what God had said. And verse 2 says, And the woman said unto the serpent, We may eat of the fruit of the trees of the garden, but of the fruit of the tree which is in the midst of the garden, God has said, You shall not eat it, neither shall you touch it, lest you die. Panapa ndizivi kuti mai Eva wapindwa nei nokuti vawedzerera. Pandaverenga kuna Genesis chapter 2 verse 16 to 17. Mwari anatariswa kubatwa kwomuti. Angoti mukadya muti uyu musuwa muchamudya, you shall surely die. But mai Eva voti Mwari wakati tidye hedu miti yose, asi wepakati pomunda akati tisamudya kana kumubata, nokuti musuwa tichamubata tichafa. In so doing, he opened an
avenue for the devil to enter. Nokuti Satan otomuti bataone. Saka eva pano bata anoona nothing has changed, and he started to believe the words of the serpent. Variko vanhu vakadaro mukati mekurarama inodi yamazodikanwa vasingangogoni ngotaura statement sezvariri. Vanotombokanda zvisouti, vanotombonyunyurudzira kutomborunga kuti zvihlise. Havagoni ngotaura a plain statement inongori true and straight to the point. Vanototsvaka zvimwe zvokunyunyurudzira kuti tipirikisane musoro. Variko vanhu vakadaro, hazvina kutanga navo. Eva ndiye watiri kuona paari kuwedzerera mastatement pamusoro pemastatement akataurwa naMwari. Mwari haana kutaura nezvokubatwa kwomuti, but iye anotakanzi tisamudya kana kumubata. My brothers and sisters, the serpent is not your friend. Satan imhandu yako, haisi shamwari yako. Saka mtaona panapa tikaenda pana Genesis chapter 2 verse 17, the Bible says, but of the tree of the knowledge of good and evil, thou shalt not eat of it. For in the day that thou eatest thereof, thou shalt surely die. Tikaenda isusu kuna Genesis chapter 3 verse 4. Tonosangana zvakare pane statement rikuti, and the serpent said unto the woman, you shall not surely die. Tosangana na Satan achipikisa shoko rataurwa kuna Mwari kuna Genesis chapter 2 verse 17 kuti musi wamuchaudya you will surely die. Iye kuna Genesis chapter 3 verse 4 oti you shall not surely die. Kufa muchafa henyu ndozvotaurwa na Satan, but you shall not surely die. Na nhasi statement yondo yatinetsa nyaya dzemaghost, nyaya dzemadhimoni nekubhainda nekukasta. Every time vanhu vanoenda paman of God pane kubhaindwa nekubviswa kwemweya yeshina zvichitanga panhema dzakarehwa naSatani kubva kumamambo enyika. Mwari achiti kana munhu akafa anofa kuti fi, onovigwa kumakuva, haana chaanoziva. But saka ndobvaya zvikanzi aiwa, you are going to die but not surely, you shall not surely die. And nhasi vanhu vanoti vapira mabira vakarova makuva vakatamba ngoma dzemudzimi namashari vachiti vari kudzosa sekuru vakafa kare. Nemhaka yei? Because the serpent said your father, your grandma, your grandpa shall not surely die. Whereas the Bible says when one dies, mano ake anopera, pfungwa dzake dzinodzima, zvose haangachava nemundangariro pakati pevapenyu, haangacharangarirwi pamubhedha wake paairara, haangachagoni kunokwira ipapo. Asi vanhu vagadzira tii dzavaisa pamakuva kuti kwai baba nenguva dzasiti manheru aida tii, saka vanoisa kapu paguva mvura tii yomwiwa, voti kwai ndibaba vamwa tii. Aiwa, the devil said you shall not surely die. My brothers and sisters, kwanzi na Mwari pana John chapter 14 verse 2. Kwanzi na Mwari pana John, if it were not so, I would have told you so. Deye kwaisava kudaro, ndingade ndakakuudzai. Kana munhu asingafi Mwari akada akatiudza. My brothers and sisters, tiri kusangana nemastatement maviri. God says you shall surely die, but the serpent says you shall not surely die. My brothers, I want you to take this point. If it's not from the Lord, it is from the devil. Kana zvauri kutenda zvisingabvi kuna Mwari, nyempera zvinobva kuna Satani. My brothers, it was not the devil who spoke directly to Adam or Eve. Muchaona kuti kuna Adam akataura naAdamu, it was the woman and Eva. But to the woman akataura naEva, it was the snake. The devil uses agencies. Vanhu vazhinji vatenda kuti vakafa vane zvavanoziva, not because God told them. Vamwe vakaocha mafirimu aitaura pamusoro pemaghost, vamwe vakaudzwa namen of God wavo, vamwe vakazviwana from their traditions and cultures. But hama dzinodikanwa, vamwe vakazviwana mumabhuku avakadzidza muzvikoro, vamwe vakazviwana mumadhigiri avakaita. Whatever is shaping your mind and culture and worldview, I want you to know, if it is not from God, it is from devil through his agencies. Genesis chapter 3 verse 5 to 6.
tinoda kuramba tichiongorora pana Genesis chapter 3 verses is 5 to 6. Bhaibheri rotiro pana. For God doth know that in the day you eat thereof, then your eyes shall be opened, and you shall be as gods, knowing good and evil. And when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and a tree to be desired to make one wise, she took of the fruit thereof, and did eat, and gave also unto her husband with her, and he did eat. Panapa tiri kusangana na Satan achipakeja chinonzi chivi. Mutaona kuti vanoongorora human behavior nana psychology vanobudisa pachina kuti looks affect behavior. It is a biblical principle that even food itself should look good. So when looks affect behavior, Satan haunzi chivi kumunhu chakashama. No, anochipakeja in such a way that sin becomes attractive. And in its nature, my brothers and sisters, sin is very attractive. Itsika ya Satan yokupakeja chivi nenzira yokuti unoona chivi chichitadza kuti chine hwezvo hunodarika kuita zvinhu zvakarurama. Saka Satan unopakeja chivi beautifully. Saka panapa zviri kunzi pana Genesis chapter 3 verse 6, the woman saw the tree was good for food. Eva ari kuona muti wakarambidzwa, muchero wakarambidzwa, ari kuona nemaziso ake. Aona nemaziso ake, she becomes convinced that this tree is good for food. My brothers, no, it was not good for food. If God says something is not good for you, if God says something is not good for food, leave it alone and don't ask questions. Because John 14 verse 2, if it were so, I would have told you. When God says something is wrong, it will never become correct just because it has now been beautifully packaged by the devil himself. This is good for food. My brothers and sisters, kunyange nhasi kune vanhu vagutsikana nemeso avo kuti zvakanzi naMwari hazviiti, ivo nokuti meso avo, nokuti pfungwa dzavo, nokuti conscience dzavo, nokuti ndangariro dzavo dzava misleader because the devil has beautifully packaged it. Vofunga kuti zvakarurama pamberi paMwari. It's not to do with the package, but it is to do with what God has said. God said, you shall not eat of this tree. Paifanira kuiswa full stop ipapo. Chero nguruve ikachinjwa zita ikanzi bacon. Chero makumbo enguruve, mazondo enguruve akachinjwa akanzi trotters. Whatever the packaging that has been applied. Chero kanzi pork pie. Whatever the name that has been applied to it. Chero zvikapakejwa sei kana Mwari akati, you shall not eat. You are not supposed to eat it. Genesis chapter 3 verse 6. The woman saw that the tree was good for food. Genesis chapter 3 verse 6 to 8. Tinosangana pana na Adamu na Eva. Tinosangana nenyaya inoswisa chose. Pa verse 7 zvinonzi, and the eyes of them both were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves aprons. Verse 8, and they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day, and Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God among the trees of the garden. And the Lord God called unto Adam and said, where art thou? And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid because I was naked, and I hid myself. And he said, who told thee that thou was naked? Hast thou eaten of the tree whereof I commanded thee
that thou shouldest not eat? And the man said, the woman whom thou gavest to be with me, she gave me of the tree, and I did eat. And the Lord said unto the woman, what is it that thou hast done? And the woman said, the serpent beguiled me, and I did eat. And the Lord God said unto the serpent, because thou hast done this, thou art cursed above all cattle, and above every beast of the field. Upon thy belly thou shalt go, and dust shalt thou eat all the days of thy life. Tiri kusangana ne a chain of events happening here. Mwari anoti kuna Adamu, uripiko? Zonza hai ndawanzwirenyu mugarden ndikaenda ndikandovanja nokuti ndaona kuti ndandakashama. Zvikanzi ndiani akuudza kuti wakashama? Zvikanzi mukadzi wamakandipa ndiye atema muti akandipa ndikadya. Zvikanzi naye mukadzi waitei? Zvikanzi nyoka ndo yanditisa izvozvo. Zvikanzi naye nyoka waitei? In other words, tiri kuona a chain of accusations. Adam is blaming God for giving him a wife. And he says, this person wamakandipa, Mwari makarega kundipa mukadzi, ndikane ndisina kuita problem. Adam does not accept the consequences of his actions. Eva paanoenda muchero kuna Adam, haana kusvika akamutonyera muchero mumuromo. Adam akagreba neruoko rwake. He actually snatched from the hand of Eve. Akatanga kudya, akavindisa kumeso. Tosanganawo panapa naye Eva. Wakatema muti, akatema akatovigira murume wake, but vanopomera nyoka. Oh, my brothers and sisters, nyaya yandinoda kubudisa pamangwanani ano ndeyekuti izvo, never be the reason why somebody sins. Never be an agent of causing someone to sin. When you want to sin, sin by yourself. But don't be an agent. Don't be the reason why somebody is in sin right now. There is a woman who is in sin because there is a sugar daddy who has caused that person to come to sin. You are the reason. I'm saying you should not be the reason why somebody is in sin. You should not be the reason why somebody is backsliding from his faith. You should not be the reason why there is confusion, pandemonium, and anarchy in society. You should not be the reason why there is trouble everywhere in your family, in your clan. You should not be the trouble causer. And you know how you have lived before the Lord. And the Bible is saying, you should not be the reason why someone is in sin. So, Genesis chapter 3, verse 8, they heard the voice and hid after eating the fruit. Something instantly happened. Pane zvakaitika chiriporipocho vachingopedza kupinda mukati mechivi. Consequences they followed. So ndo paya patiri kutaura kuti we serve a God who does not hide the consequences of wrongdoing. Hamandoda kuti uzive chinhu ichi nhasi, kuti chivi chauri kurarama uri mukati macho, zvese zvauri kurarama uchiita, there is something that happens instantly when you are in sin. And that instant is the consequence of that sin. There are several consequences of sin, my brothers and sisters, that I want to touch on. I want to touch on 5 consequences of sin that followed Adam and Eve sins. Chokutanga, the first consequence of sin is that the sinner avoids God. Immediately, we start to avoid God. Maizviziva here kuti izvoni mutadzi does not avoid church, but the sinner avoids God. Reason why mazuano makereke azere vatadzi. Ichokwadi kuti makereke zvipatara kunoenda vatadzi kunotsvaka kuponeswa. Asi variko vatadzi vagere muchurch not because they are seeking the salvation of God, but because they are avoiding God. Munoiziva parable the lost coin. Kuti coin yakanga isina kurasikira musango.
Coin yakaraskira mumba muridzachi chaira kona nekona chitsvaga coin yakaraskira mumba. The coin was avoiding the owner. And I'm saying today, my brothers and sisters, you might be in that desperate situation that you are in the church but you are avoiding God. And how do we avoid God? I will touch that aspect as we proceed. So ndikuti dambudziko ravana Mwari nhasi, dambudziko ravane mutendi wanhasi nderakuti sinners, they no longer avoid church, but they are in the church, but they avoid God. Saka tiri kuona Adamu naEva pana kofefetera manheru Mwari afamba mukati memidiraiti vakaenda vakandovanda vachitizama, they were avoiding God. Saka ndiri kuti the first consequence of sin is that the sinner avoids God. Mutadzi haadi kusangana na Mwari ataure kesi yake. Mwari ndiri mhombwe, Mwari ndiri mutadzi. Mutadzi haadi kufesana na Mwari ataura kuti Mwari ndine nyaya dzangu dzinonhuhwa dziri mumakaskets, ndine nyaya dzangu dzinonhuhwa, ndine miti yandodiridza nemukaka, ndine miti yandodiridza neropa, ndiri mudana. The sinner avoids God. My brothers and sisters, I am praying today that this is a new year. We need to start to confront the hidden skeletons in our hearts and say, Lord, create in me a new heart. Create in me new beginnings. A sinner avoids God. A sinner does not avoid church, but he avoids God. Some of these modern mega churches that do not emphasize on sanctification, they are being flooded by the majority of people. Why? Because they create an environment yokuti Adamu naEva vaite kuvanda Mwari, vanhu vavanda Mwari varimo mukati memachurch. The churches that preach prosperity gospels, and they don't want to preach about sanctification, kusiwa kwechivi, ziri create an environment where people go there to avoid God. My brothers and sisters, the first consequence is that the sinner avoids God. The second consequence, Genesis chapter 3 verse 16. Genesis chapter 3 verse 16. Unto the woman he said, I will greatly multiply thy sorrow and thy conception. In sorrow thou shalt bring forth children, and thy desire shall be to thy husband, and he shall rule over thee. This was the second consequence of sin. Mukadzi anoudzwa kuti kubata kwako mimba pamwe chete nokuzvara kwako zvichava marwadzo. Vanogoti vakarutsa, vamwe ndo vanohudha, vamwe ndo vanoita zvipi, zvinonetsa kana nguva iyo yakwana. Kana mimba yacho oda kuzvagwa, kunochemewa kumarebha, vanochema, vanoshuda vakadza. Saka zviri kunzi it was the second consequence of sin. In other words, dai papasina chiri kana munhu aizvara akada sikadi kuhanga asingahwe marwadzo, but that was the second consequence of sin. The third consequence of sin, Genesis chapter 3 verse 17, the entire earth was cursed. The entire earth was cursed. The reason why, tinosangana nema droughts, famines, tinosangana nema floods, and all those things, it is because the earth was cursed. Means my thorns, my bristles, all those things, they came up as a curse upon the land. So ukaona uchifudza mombe wobayiwa nemupangara pasi pegombe petsoka, rangarira the curse that is upon the earth. Yokuti minzwa zvose zvakatanga kumera kusure kwenyika yatukwa. The fourth consequence of sin, Genesis chapter 3 verse 18, ndeyekuti the principle of sin entered the earth. Icho chinonzi chi, that principle yakabva yava pervasive, yakapinda pakati penyika, pakati pevanakomana vavanhu. The fifth consequence, Genesis chapter 3 verse 19, ndeyekuti izvoni hard work to make a living a curse. Kureva kuti iko zvino kuti udye unotofanirwa kushanda nesimba, kuti udye unofanirwa kubuda ziya, kuti udye zvinotofanira kuti zvisangane nekugomera nemarwadzo, uchishaudzwa kumabasa nemabhosi, uchigomera uriko uchizama kuti urarame.
Saka mtaona kuti urarame zvakutsvaka kuti hard labor ndozvo zvinofanira kuti zviite. Saka Mwari unobvunza Adamu kuti ko uripi? Where art thou? Who told you that you are naked? Ndiani akuudza kuti wakashama? Chiri chakamuudza kuti iwe Adamu watoshama? Ndo muitiro wa Satan, whose voice was telling Adam and Eve that you are naked. It is the voice of Satan. So the moment we fall into sin, the voice that takes center stage in our lives, it is the voice of the devil. He now holds the reins. Ndiye abata matambo iwe biza uchitomuka uchienda. Ndiye otitedi right or otitedi left. Nokuti he now dwells in the citadel of your hearts. Muchaona kuti ma responses anopiwa pana Genesis chapter 3 verse 12 to 13. Adam anoti, the woman you gave me. Eva oti, the snake ndo yandinyengera. Saka ndona kuti muwisa chini chamazi wadikana, friends, I want you to get this thing from Adam achipomera mukadzi achipomera nyoka. Ndona kuti muwise kuti amazi wadikana, it is natural behavior to blame others for our own failures and sinful behavior. The sinner naturally blames others. The fault is not in the sinner, it lies somewhere. Ndofungwa dzine mutadzi haisi mhaka yangu, but i mhaka yezvakati. Ndoda kuti muziva kuti the moment sin hold reigns in your life, you start to blame others, you start to blame things, you start to blame events for your own shortcomings. Saka mtaona kuti masina kuti vatadzi, they naturally locate blame outside themselves. Ko sei wakakundikana pa exam. Ainda akatokundikana pa exam nokuti ma exam achanga akangoomawo. Anotoblema exam kuti ndosaka ndakafoira nokuti exam ndio ine problem. Yakaoma, yakamboomerei, yako yakanirwa ndakatopasa. Haazi blame yekuti akanga achivata hope asingaverengi. Unoblema kuti teacher havana kudzisa ma concepts kunyange ma textbook vaiva nawo. Ko wakadii kuverenga mu textbook? Kwa hiyo wakazobata pamuviri zvaita sei? Vakandimanikidza. The sinner naturally locates the blame outside themselves. Ndodambudziko raburikira panyika. Muchaona kuti panapa mukaenda kuna Roma chapter 8 verse 7. Roma chapter 8 verse 7. Romans 8 and the verse is 7. The Bible says, because the carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God, neither indeed can be. Kwanzi moyo wa munhu, fungwa ze munhu, kana kuti mutadzi, the carnal mind is enmity against God. This is the condition of a sinner. This is the condition. This is the condition of a sinner, and a sinner cannot fit it because that carnal mind is enmity against God. Fungwa ze munhu dziri pahondo ngarakata paworld war na mahari fungwa ze munhu. Carnal mind is enmity against God. Nemakaei, for it is not subject to the law of God. Why is carnal mind enmity against God? For it is not subject to the law of God. So the carnal mind says, remove the law. Then the carnal mind has no problem with God. Mukango bisa murairo wa Mwari chete. The carnal mind haisina dambudziko na Mwari. Saka Bible rotubulisa pachena pana. Could remove the law, then the carnal mind has no problem with God. Ndo saka maona vanhu vaburukira panyika. Vakati murairo wakaroegwa pamuchinjikwa. Zvinoonekwa na Roma chapter 8 verse 7. Inoti iyo. Carnal mind is enmity against God, for it is not subject to the law of God. Mukana pana Roma chapter 3 and the verse is 23. Roma chapter 3 verse 23, the Bible says, verse 23, the Bible says, for all have sinned and come short of the glory of God. But what is sin? Kwa vanhu vose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. But chii chinombonzi chivi? 1 John 3
3 verse 4. 1 John 3 verse 4. The Bible says, whosoever committed sin transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law. Bible is its own interpreter. Rinotiro chivi kudarikwa kwemurayiro. But the Bible not one wose vakatadza vakasasvika pakubwinya kwaMwari. In other words, the Bible is saying vanhu vose vakadarika murayiro vakasasvika pakubwinya kwaMwari. Adamu naEvha vakadarika murayiro nokuti vainzi vakase vasadya muti ndobva vasha. Bible rotiro pana dambudziko manje rine mutadzi nderekuti anoloketa the blame outside himself, just like what Adam and Eve did. If Adam anopomera mukadzi, mukadzi anopomera nyoka, they are locating the reason for their fall not from themselves but from outside. Saka toona panapa kuti panapa ndo zvakaita munhu. All have sinned. They have transgressed the law of God and fell short of the glory of God. In other words, disobedience blocks the glory of God in man. Nasi vana vacharatidzi kubwinya kwaMwari nemhaka yekusateerera nemhaka yekuvhuna murayiro waMwari. Roma chapter 4 verse 15. Yoti where there is no law, there is no sin. But muchaona kuti kwai kana pasina murayiro hapagoni kuva nechivi. But nyika yose inotenderana nesu. Vatenderi vose nevanamati vose vanotenderana neni kuti zvivi zvawanda panyika. In other words, we are all agreed that there is transgression of the law. But tapinda mukati mekuvhuna murayiro, we then don't go for the solution. The solution is Jesus on the cross. We are not running to the cross for the blood that was spilled, but we are locating the blame outside ourselves. We now blame the law of God. We now blame the 10 commandments. We now say, no, they were nailed to the cross. We are repeating what Adam and Eve did, to blame the reason for their failure outside of themselves. Muchaona kuti panapa, the sinner, while he hates the law of God, he cannot escape the law. He knows he cannot escape the principles of the law. Something has to be done because the sinner is in a state of eternal torment. Yet not a cognitive dissonance. So because the sinner is in a state of cognitive dissonance, something has to be done to rescue the sinner. Mutadzi is avoiding God by hating his law. But the Bible is saying he cannot escape the principles of the law of God. So there is trouble, there is dissonance, there is eternal torment, and something must be done. So the problem is not in me, it is in the law of God. And the reason why the world is now rejected the law of God. Hama dzinodikanwa chinoita kuti pakushumira kwako iwe uti murayiro wakarogwa pamusoro pavakarogwa pamuchinjikwa hatirarami pasi pemurayiro tinorama pasi penyasha hati zvakati inyaya yakatangwa naAdhamu. You are locating the problem iri mukati mehana yako. You want to locate it outside of yourself. You are blaming the law of God. You are blaming things outside of yourself, whereas the problem lies within you, and the problem is your heart. 1 John chapter 3, verse 5. 1 John chapter 3, verse 5. The Bible says, and you know that he was manifested to take away our sins, and in him is no sin. Pari kunzi panapa munozviziva kuti Jesu wakaratidzwa kuti abvise zvivi kana kuti abvise chivi. But 1 John 3 yadefine chinonzi chivi ikati chivi is the transgression of the law. Saka na Jesu akabvisa chivi kunosara chii? Kunosara murayiro wake. When he takes away sin, and now sin is transgression of the law, and John says he takes away sin, what does he leave? He leaves his law. So we must stop blaming the law for our failures. We continue to sin
because of the nature inherited at the fall of mankind. The problem is not the law, but the problem is the heart. The worst consequence of sin is the attitude we have towards God. 1 John chapter 5 verse 3. 1 John chapter 5 verse 3. For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not grievous. This is the love of God, that we keep his commandments, and his commandments are not grievous. Milero ya mwari ne kumi arisi joko aulemi but kuda kwa mwari kuti tichengete milero yake. John chapter 14 and the verse is 15. The Bible says, if you love me, keep my commandments. Ama zinodikanwa regai ndiverenge rugwaro kwa 2 Wakorinde chapter 12 and the verse is 9. Bible, and he said unto me, my grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. My grace is sufficient for thee, for my strength is made perfect in weakness. My brothers and sisters, God's grace is sufficient for us. Kana tikada to move on and obey the Lord and follow his commandments. Tikada kuterera mwari and stop blaming things outside ourselves, but start blaming our very own hearts. God is saying, my grace is sufficient for you. What this verse is saying, Bible not azitwi na kugona kwako, azitwi na kukunda kwako, but zinoitwa nenyasha tamwari. His grace is sufficient. I want to pray with someone who says, I now know that my heart is evil. Moyo wangu ndo wakaipa. Ndiri honzeri mvonga mpopoto mkatibe mwile pa. Ndiri honzeri matambuzi wakawanda in society. Ndinaja kawanda zantreta zanyanga za Bible pamwari. But at each twist and turn, I was blaming that and that uyo na uyo. But I want to take responsibility and say, Lord, create in me a new heart. And say, Lord, I want to stop blaming anyone for my weaknesses, but I want to accept that your grace is sufficient for me. Nyasha zenyu zindiringani ndikunde upongwe. Nyasha zenyu zindiringani ndilimbike. Nyasha zenyu zindiringani ndigone kufamba sezvinoramurayiro wenyu. Kana if it is your desire, my brothers and sisters, wherever you are, and you say, I want to receive Jesus as my personal Savior, so that I can have a new beginning, even if it means being born again, being baptized. I want to start again. But if it is your desire in prayer, we are now praying. Lift up your hand wherever you are, so that we pray together. Baba wedu munoshamisa. Murikumsoro kudenga. Turakumuwongai mkatumezora nasi. This beautiful day that you have made, we are lifting up our hearts. We are lifting up our hands, because you are the only person who can give us new beginnings, creating us a new heart. We have been playing the blame game, but nasi tinozoka kwa muri tichitenda kuti your grace is sufficient for us. Nyasha zenyu ropa repa mchinjikwa mwanakomana wenyu akafa pa mchinjikwa ropa rekateuka. Tinokumbira uti baguje tidide mkati me ropa ra Yesu tisukwe tupfeke nguo chena. Nokuti tinobona Yesu John achishewedzera kuti ndivanani vakapfeka nguo chena. Tonokuti pazvinoshedza kuti ndivanani vakapfeka nguo chena. Ndivo vakabva mukutambura kukuru, vakamukunda neropa regwayana. Nesu toda kukunda our weakness, toda kukunda masmorals, toda kukunda upombwe, toda kukunda kuba, toda kukunda chivi, nokuda kweropa regwayana. Tibetsere Mwari mkatumezera nasi. Betira vose varume vakadzi vakomana vasikana vanasikuru nambuya vanozvimisa kuti Mwari ndimi moga munogona kutidzikinura kubva mumabote echimo kushanda kwakaipa. Tidzikinurei nokuti Mwari makaonesewa kuti mubvise zvivi mutipe kururama, your righteousness. May your eternal righteousness dwell in each and every one of us, for we pray in the name of our Savior Jesus Christ. Amen.